saka Roma mire ashakaita saka ungoenda useri kwechuru unoro dipane huru here kana kuti ntinoenda Mwenda useri kwechuru ndandoonekwa kuti pane huru here huripo kana kuti kungori majeras chete utukano shanje shanje dzamai dzamurungoitirana Mwenda useri kwechuru ya kana shipa nyore tinoenda kana shipa nyore pachena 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 pasina kubadala pasina kubadala I'm going to go to the house. Was this so that it would take $30? Well, it's just a hotel. $15. $20 Over 2 weeks, we know how to chance at $10 plus 50 and I got bad. I remember my mom's time. Neten and I some dad. Need the chance at $10. You go and I went a mine in one when I see swung and I got chance of my shoe. Right, what is 50 plus 30 plus 10? Which is $90. $90. Right. Zorila Marie, $90. Then a child of majors, it caught Opua, could move Pinde, then our maintenance. Could we check it in Manago or Agassia in I? And then we took an appraisal opera. We would have took all sorts of words. You know, you are not.
Ajifura ni pa mpenyu mchi zizi nuhirira. Papa bako zizi nuhirira mune kanga frayiri kuhit kwa. Kumba kwake waru kujikane pamuni mangai. Iyo da ufiti za mwana pa nekuti wakana pa namai wacho. Usana kiro ushidaro. Uyo mwana wako. Irregardless, kuti makarambana makadi mwana wako irresponsibility yako kana kuendeswa ku court ku major city kuno maintenance kana uri munhu wemurume zvoto unokoniwa iye mukadzi uyu ngazi kuti akakuona utori nemwana saka mwana aripo haisi mhosva yake anoda kuchengetwa newe baba wacho handiti Uva unoti pamwezi wega wega uchimupa mari. Bali kana zviri kukona iye uchisimuka uende kumejasi. Nekuti nyaya yenyu inodave kumejasi. Asi womupa womudzorera tati $90 dzake dzaakasenza kuita matare ati auya kukupa advisor. Unomupa rini? Pamusoro iyi ndibvunzo ndisati ndapindura. $90 ine magwaro here anoreva kuti 90 zvishuwa yakashanda kana kuti yangu mari yekubva musoro nemu. Inawo ma receipt. Ya, ndo makandipawo ndinogonoitsvaga. Asi handikaigoni hangu ndikanyepo ndikaione pari zvino handina. Asi chandikumbira ndikumbirawo mareceipts emari dzese dzi 90 iyoyo apa nayo handina handikakawadzani nazvo. Anorunda rutaura vagadzidana. Ndomakubatsira muzvanhu. Inzwaka zvamai. Wauya pana apa ndokuona samanisi. Eh ndauya pana ndokuona samanisi. Ndoya kunza pana iyo. Eh. Wakaunzi unoya nemaredari. Eh. Wabvisa. Eh. Wapuwa risiti here pamaredari. Wapuwa risiti. Haona. Chimba mani. Iwa ina risiti. Kuti uye pano uya anenge atosenzisa mari. Ukaona uchiona someone kumba kwako. Watosungiswa nemunhu abhadhara mari kuti someone iriro risike pauri. Zvaurikuta zvemarisiti izvo uri kutaura hako zvekuda ku saka usi kuchengeta mwana ivezvo nekuti une nharo uda risiti ine kuti nhasi mwana wako ngoadza porizi nemari yakati ndokuti uzomuchengeta izvo hatina problem nazvo mabharani anongogadzirira chii marisiti acho ekuega haisi problem mabharani ogadzira risiti yepayment yenaite yanyorwa apa kuti kune 50 yesamon koita 10 yedare kuita 60 koita 30 ye transportation kuita 90 aomba risiti acho kuti ndo ndizvozvo zvingaswere tichitinetseka zvino zvinopuwa nedare marisiti acho bhikozi yese imari iri genuine ine zvipatsano zvayo. Ya, ayo ndatendawo. Ipapo ndapanza ku iyo yebhazi kunzi $30. Kunzi $30 handisizwa kuti kubva kupi kusvika kupi because handisi panzwisa kuti. Yo, munobva kupi? Tsarangudza. Ini ndogara pa Headlands. Baba wangu akabva kwachikori. Kunoita 5 akauya nehanzvadzi yangu washandisa 10 kuya, 10 kudzokera bva ita 20. Apo washandisa 5 kuya, pakudzokera washandisa 5, yobva ita 10 yobva yapinda mu 30. Yo handi ndi atezvara wako yawafambisa vazviya kuzozvanya uchangamire utezvawo kutaura ndakamuchema ini uchangamire kuti ngoashandi muziwe anofanira kunza pfuma yangu. Aiwa iyo munoisa mapepa ezvepfuma asi parambana wanhu idamage yamunotoclaima nekuti havasiri wese. Manzwa mwana wenyu achitaura kuti ai ndakati waakunza mukadzi wechipiri ndaakusuduruka. Mwana wenyu ndiye akasuduruka ega. Pachwanu chedu izuzu hatirambi kuti murume aroora wakadzi waanoda. Handiti nekuti zvagara zviriko pachwanu chedu. Asi mukadzi akati ndaakusuduruka hangu murume akuroora. Wakadzi wamu inda akusuduruka hangu kuda kwake hatimutichii saka pakadaro kana maakutoveka
abajisina rora ino badawa madame chet damage yangu ndotaora samuzoisa mapepa kuno kuti muti ngwasha ndoda pfuma yangu yotongwa yakadaro I nasi kuri kutonga iyo imwana asikana wenyu mukunda wenyu ndo yatanti kutonga kuti wakandipuma uroi but ukuona kuti sewanhu vanodanana vari vairi vakagara vese matukano anodi anototi ai uye sekutaura vari kuita kuti ndine godo rekuti haasi kuchengeta mwana wangu tinozoona kuti paro pane godo panobva zvakaipa saka tiri kumutaura kuti aiwa kuti godo risaitike enda uchindopuhwa mari yako inozivikanwa nehurumende kuchi yemaintenance godo iro rinobva nekuti mwedzi wega wega nekuti uyu haasi kuzvigona kuti ati kumwana wake ari kukuku achimupa mari yekuti awane raramo saka padaro manje hurumende yakazviona kuti kune varume vakaoma mwoyo vasingadi kuchengeta ropa ravo ndopa vakaiti nyaya yemaintenance haiitwi nesu madzimambo inoitwa nemajor city court dare repamusoro pedu ndo rinoita nyaya dzemaintenance saka ndo dare rinobvumirwa nehurumende kuongorora welfare yewana saka tati isusu achibva panapa obva atosiyawo aenda otondopuhwa mafomu acho ekufira nekutaurwa kuti oita sei omusungisa kuti auye kukoti then nyaya iyi inopera saka tamuti anobvisa unoibvisa rinhu ndo zvasara time Ninety bucks. I need to buy one. Right, October by October 30. Ane nga abisa. Kana asina kubisa mnu uya kwa tiri. Dari roje nda kuzondo. Tura nda dari kara kuzotura ndo pono zona kutoro. Wakana mumpe kana mas TV kana chi. Osara mbamu sina chini. And it won out the October 30 or half a $90 yao yekusungisa kuuya kudare kuti uswatuku. Masamoni yekumeja siti ari kuuya kuti uswatuku. Yekukona kuti uri ndururani isingadi kuchengeta mwana. Kana ndakanzi mwana hasi wangu achengete mama. Iwewe unozvionawo kuti hasi wako here. Panonetsa nekuti munhu. Aiwa iwewe sababa. Unozviona here kuti mwana hasi wako nekuti matukano anoitika mudzimba handikwanisi kuzviona nekuti handisi wemweya baba handikwanisi hangu kuzviona asi makamborara meze marara meze kangani handiziwi nungu kanzi kune mukadzi muduku makarara futi meze vaita mwana uyu makarara meze vaita mwana uyu wakuti hasi wako ipa pamwana zvo kana wakunziwe mwana hasi wako sazvinetse ndikazvinetserei matukano tiritaura kuti matukano ayo musaite matukano vana mai musaite taurai mamu mashoko muchiziya ramangwana musati kana mashatirwa maakurusa mashoko zvinoita kuti vana baba vasange vachizotaeka moyo vaumese mwoyo nekuti mashoko amune muchiita muchiparura mashoko iye muchiziva kuti ndiye baba mumutaura kuti haasi mwana wako haasi chii mukutaura zvinorwadza isusu vana baba saka musaite zvinhu zvakadaro I think idzidziso iri kupuhwa kune madzimai ari panapa kuti tukai muchidzora mazwi musarutse kana muri kutuka ndinozviziva mudzimba munotidaro mashatirwa motidaro asi mozochema manje rit mwana ndowako matukano chete emumba kurwadzirwa chengeta mwana ndowako usaboyeke nekuti pamwe ndiye achakurechengeta mangwana mwana ndowako matukano ana mai vanorutsa zvasova zvichinzi ukazoona vanhu vachiti wakakunda
Haisi nyore kugara nemadzimai asi iwo futi haisi nyore kugara nesu varume. Asi tese tinofanira kuti tidi tikunde. Handiti. Okay, ngatisimuke pedzi. Oh, yeah.